Panozipa kwa mapurisa, kwa mafarimani. Wendie Byron mapurisa, famba. Taura? Ya. Ndachungurudzika hama dzangu pano pamusha hapasi kugarika pano. Nyuchi dzakazara mumba handisi kukwanisa kutombotora kana chikafu. Pakaipa dzakazara nyuchi mese umu. Idzi nyuchi dzese idzi hapasi kana mbotoreka kana chimwe chinhu apa. Dzakazara muodhropu mese mumba mese. Ndina bhuru wangu anoidonedza kana kuti mawidzo ndiye munhu ari kukwanisa kumira neni pare zvino. Ari kukwanisa kundibetsera padambudziko iri. Pakaipa. Nyuchi dziri muodhropu muhembe pahembe hadzisi kana kutoreka. Nyatsotocha bhuru wangu unyatsoona nyuchi vanhu vanyatsoona nyuchi tocha kunyuchi chaiko. Right, ukadaro zvobva zvanyatsomeka senzi kuti vanhu vanyatsoona kuti idzi chokwadi ichi hachisi nhema idzi. Live idzi. Live it. Nhasi. Ma00 aripo ya ene minute. Zvotoita isusu ndezvinkoma primary man. Chizisera kuti mungozivawo zvikuitika munomvinisi. Uende Byron mapurisa muridzi womusha. Vana vake vatotama paamba izvozvo kutaura kwati kuita. Hapachina kana munhu paamba. Yango wabarara mhanya vana vari musango. Havasitoziva kuti vanhu varipi. Hatizivi chiitiko chakamira sei mazvita henyu. It's a reality production. Penga bagomana kuti ubate mbudzi zvairema mbudzi kupamizana nemakudo hama dzangu musadaro hana iri mishonga yamunobata zvimwe zvacho munozviwanza vampa mombe yamuone zviri mudunhu renyu chivingetu yamuone zviri mudunhu renyu vavakidzani yamuone zviri mudunhu renyu mbudzi kupamba nemakudo yamuone zviri mudunhu renyu mbudzi kupamba nemakudo wane mishonga vamwe vari kubatwa iwo nemubobobo Uya mapoma yatataura hayo kucrossa kuya kumba nekumba uko. vanhu vanonzotoijuma vanhu vanongafamba netsoka andi musatoti makadi baba Matereki pane zviitiko zviri kuitika kunoku, imwe ndembudzi imwe ndenyuchi, ndimi vakuru venharaunda, zviri kuitika. Chishamiso chetiri kuona vane nguva ndafunga kuti nderakupinda mugore rechipiri tine mbudzi inofamba nemakudo dzisatakamboona zvichiitika. Nguva yese mukamaisa makudo aya mukaseparata nembudzi iya nemakudo, makudo anoyakokorwisai kuti atore mbudzi yavaende nayo. Pese paunoona panokwira makudo mumatombo, mbudzi yacho inokwirawo futi kusvika ipapo. Zvisati zvamboitika kuti mbudzi ingakwira kusvika pakadaro, asi kuti tizive kuti mbudzi ngeyani tiri kushaya. Hungu nguva zhinji mbudzi iri kuoneka mupurazi mangu. Nguva zhinji iri kuoneka mupurazi mangu. Asi kuti ndizione kuti muridzi ndiani handizivi. Pakamboya n'anga pano patakagara anatsika mutanda vachitaura kuti isusu tinogona kuibata mbudzi iyoyo tibvise kune makudo nokuti nzvimbo yedu inera haiti zvakadaro. Vakauya vakazvitadza vakaenda. Kukauya futi vamwe vechitu vakaitawo zvoun'anga hwavo neusiku vakatadza kuitora mbudzi iyoyo. Nanhasi
tingona mbudzi iri kufamba nemakumbo iri kutotinetsawo nekushungurudza kuti zive kuti zvakatangira papi zvichaperera papi. Idzo ng'anga idzi pavakauya vanoti mbudzi ndeyani? Vari kutaura kuti mbudzi tinoziva muridzi wayo asi toda kuibata. Muridzi ndiani? Vari kutadza kutaura kuti ndiani. Vanokonyeperana, vamwe vanoti mbudzi ngeyamai nhingi, vamwe vakati mbudzi ngeyakomana vairi vakati avo, vamwe vakati avo. Vamwe vakomana vacho vakatomboya nepano, ndikavaonawo ndikavabvunza kuti mbudzi ngeyenyu here? Ndikanzi mbudzi yanga iri yedu asi pari zvino haisisiri yedu. Yani. Hatisi kuziva vanhu. But ng'anga idzi padzakauya dzinenge dzichibhadharisa vanhu? Dzobhadharisa vanhu. Zvino kana vachibhadharisa vobva vasina kupedza nyaya yacho, hatingati kubira vanhu? Vakubira vanhu asi handina kugona kuti inini ndikapindira mukati sezvo inini ndiri muridzi wepurasi asi iri kubhadharisa vanhu. Anoda kuti mbudzi nemakondo zvisiyane asi ndiri kutadzawo kuziva kuti ndingazviitawo sei nokuti handisati ndamboziona muupenyu hwangu. Handei panyaya yenyuchi, makambonzwawo nezvayo here nevagari venzvimbo inei? Nyuchi ndanga ndisati nokuti mazuva nese ndandiri kurwara ndandiri kuchipatara. Saka ndiri kutonzwa nhasi zvomuri kutaura kuti kune nyuchi dziri kuruma vanhu. Ngatidzokere kumbudzi. Saka kufunga kwenyu dambudziko iri richapera sei? Kana iwo ng'anga dzichiuya dzozvikonewa, mumwe unzi ndeyanhingi mumwe ndeyanhingi, ramangwana racho rakamira sei? Nyaya yembudzi yanga yakanaka chaizvo. Dai kuri kuti hurumende inotipa mukana wekuti mbudzi tiipfuure rifi. Zvino tozotya kuti tikapfuura tisina mvumo yayo tinopinda pfumvu. Asi kune inini rimwe rezuva zvichaitika kuti ndinoipfuura. Nekuti futi dzavakandipa dzacho kuti nditenge ngedzekuti ndichengetedze udyi unodya mupurazi mangu. Saka mbudzi kana yakudya chibage changu, yakudya nyemba, yakudya bhinzi, saka zvinoreva kuti pakuda kuti apa ndidzivirire, ndikutaura neshona, ndidzivirire. Kudzivirira kwangu kwedza kuiuraya. Asi hamutyi here kuuraya? Nekuti kana mutaura kuti vamwe vatambotaura vanoti even mukada kuedza kuiseparata makodo anotomira-mira. Handifaniri kutyazve nokuti kana nyika ino chairi kutorwa magandanga havana kutya. Vakapinda nepavasikagona kupinda, vakarara nepamakuva akanga aine vanhu vakafa kare. So same neni. Kana asvika panguva iyoyo ndandasvika pekuti havana zvandingaita, asi kana ndaiwanikidzawo ndaiwanikidza. Nokuti zvambotaurwa izvi hurumende, ukataurwa kumadzishe, ukataurwa kumadzimambo, vangadai vakapindira. Nyuchi kuuya kwadzakaita muno munzvimbo yedu yeVenice Farm, takatanga chiita sekuti tinoidzinzwa kumisha miviri mitatu, asi dzakazoramba dzichingoendera chingonzi nhasi dziri pamusha uyu, mangwana dziri pamusha wanhengi, kusvikira tazosvika kunorekodha pano mumwe musha unonzwa kwamaporisa. Patakasvika unodzirekodha, tadzirekodha takadzitura vhidhiyo, takatotitumirawo nekumabasa kwenyika uko kuti mudzione. Saka nyuchi idzi dzakapinda misha yakati wandei imwe yatisingakwanisa kuverenga kuti mingani munzvimbo medu. Dzakatoruma vanhu vakawanda, vanhu kusanganisira vamwe maona nhasi vachitorumwa nenyuchi idzodzo. Dzakatokuvadza vanhu vakawanda, vamwe vakatotiza misha yavo sezvamaona nhasi. Imwe misha vanhu havachatokwanisi kutogara mumba mavo, vakatotama mumba imomo, vakutogarawo kana kune dzimwe dzimba dzema next door vachitiza nyuchi idzodzo. Zvanenge yakareba zvakaita sei? Zvenyuchi izvi ndingazvipe, ndofunga zvane mwedzi nehafu zvaitika. Imimi sevagari venzvimbo inei maona nyuchi dzanetsa mudzimba,
danho ramakatora nderipi? Isu sevagari vemunzvimbo danho ratakatora so far hapana kunze kwekutozivisa vanoita nezvepamhepo kuti vakwanise kuzvipublishawo kunyika, kuti nyika ikwanise kana pane vanokwanisa kutibatsira nechishamiso ichi, nekuti hasazvamboitika zvekuti nyuchi tidzione dzichiteera door to door mudzimba dzevanhu. Saka kana hurumende nevenyika ino vachitinzwa vachikwanisa kutibatsirawo chiitiko chikuitika mudzimba dzedu, kuti vanhu nenguva yemvura ino ichinetsa vanhu vachitiza mudzimba dzavo, vachinogara musango vachitiza nyuchi sezvamaona, hapana here rumwe rubatsiro rwatingakwanisa kupiwawo chero neveparks and wildlife vanochengetedza zvinhu zvakaita sezvinorarama zvakaita senyuchi idzodzo, kuti hapana mamwe matorero avangadziita here kuti dzibve mukunetsana nevanhu. Imimi hamuna here kumbofonera vanhu vekuparks kana makavataura navo vakati chinyi? Vanhu vekuparks vakataura neni panguva yembudzi yainzi mbudzi nemakudo, ndipo vakataura neni vakati no, munofanira kuti muzivise mapurisa kana zvinhu zvanetsa, kana zvanyanya kunetsesa isu tinofanira kuti tizouyako. Handei panyaya yegudo, titsanangurire nyaya yegudo yakamira sei kunzvimbo ino yeVenice? Nyaya yegudo nembudzi yakamira yakadai so. Mbudzi vamwewo vanotaura, vagari vemunzvimbo vanotaura, pane mumwe murume anotaura achiti, akatanga kutaura achiti pane 4-5 months ago, achiti mbudzi iyi ndeyangu, mbudzi iyi ndakaibvisa kuti iite masungiro. Zvandakabvisa mbudzi iyi kuti iite masungiro yakabva yapumhuka ichienda nogara nemakudo. Payakatanga kugara nemakudo, isusu muno munzvimbo medu mbudzi dzatopera mumaraini meso mamafambo nemakudo. Anoti haade kutoona mbudzi, anotobata achidya, asi iyoyo mbudzi haibatwe nemakudo, inotodefendwa nemakudo, zvekuti mimi makada kuti muzame kuda kubata mbudzi yeye kana kuda kuidzingirira. Makudo mamwe anonetsana, mamwe achitata inonzi cow formation yekudzivirira mbudzi yeye kuti mbudzi ibve muvanhu irambe iri mumakudo emomo. Mbudzi iyi inomhanya zvisingaiti, zvekuti kana makada kuitora inoita seinonyumwa, makada kuitora kana video kana kamera inogona kutotiza, munogona kusatoiona zvachose. Mbudzi inowanzoonekwa nevanhu vanofamba netsoka, kana kuti makashandisa inonzi drog yeye, kuti drog ifambe muarea yesango racho iro ratiri kutaura ndoma inowanzogara, maybe pamwe ndipo munganyatsoitora makanikirika. Asi patikazoenda kuda kubvunzisisa, tatumwa nemamwe majournalist vatituma kuti chimbondai munotaura nemuridzi ari kuzviti muridzi wembudzi, mutaure naye tikwanise kuti tiuye koko timuone titaure naye. Iye akatanga kuramba akati no, ndaizvitambira mbudzi iyi haisi yangu, kana makutaura zvemajournalist, aiwa mbudzi haisi yangu, ini yangu mbudzi ndakatora ndakauraya kare. Tanzwa nevatambotaura navo mamwe villagers vachitivo kwakamboshedzwa vemasvikiro kana kuti hana tsika mutanda, handinyatsiziva kuti difference yacho yakamira sei. Hanzi Gauran ndozita ratanga tichinzwa, zvakafamba sei ipapo? Tinotenda munhu ari kuexplaina kuti Gauran munhu akadanwa nemadzishe vanangezi vakamirirwa navanonzi vagonye, Peter Gonye, achinzi iye ndiye sub chief wemunzvimbo yedu ino yatigere inoyi. Paakauya sub chief uyu Gonye anotaura kuti tauya nesvikiro, svikiro iri richaita kuti mbudzi iyi ikamuke kubva mumakudo. Saka pavakauya vaigara panonzi pamachapaza, pasabhuku machapaza, vagara ipapo vaiti iwo toda kutanga tatsikisa vanhu mutanda, kuti vanhu vatange tatora zvinhu zviri muvanhu ndo zvakatokura kudarika mbudzi. Saka ivo vainzi vaitora zvinhu zviri muvanhu vachitsikisa vanhu mutanda, vatorera vanhu zvakati, vatorera vanhu, uyatorerwa chakati, nhasi uyatorerwa chakati akabhadhariswa chakati, uyatorerwa chakati akazobhadhara chakati, uyatorerwa chakati, kunenge vanenge vasina vakachena vanenge vachinziwa vakachena. Asi mbudzi iyi vaitotibvunzawo isusu kuti zviro zviripi zvinogara makudo, takafamba navo kusvika muzviro macho momo, but mbudzi nanhasi haina kukamuka kubva ipapo. Ivo vakasiya shoko rokuti muchaiona yarega yega kufamba nemakudo. Asi nanhasi ichiri kufamba nemakudo? Ichiri kufamba nemakudo. Vanhu vaitsikiswa mutanda vaibhadhariswa chinyi? Vanotaura vanoti macharges angari it's a secret kwavariyo, but vanhu vamwe vaizobuda imomo vanenge vabhadhariswa vainzi kuti titore zvinhu zvako zvainazvo, unza mbudzi, unza mombe, because vanoti kana vachiti mombe vanenge vachiti nyati, kana vachiti mbudzi vanoti bere, amene pavo kana vachiti huku vanenge vachiti zizi. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvaibhadhariswa vanhu izvozvo. But munhu ainzi aitobhadhara ega iye achiti zvinhu zvake zvibviswe zviri kumba kwake. Pane vakatobhadhara?
ya kuti kunzwa kwangu inini kune vakatobhadhara munzvimbo medu matigere zvakatobviswa vakatobvisa. saka kuona kwenyu nyaya yembudzi ichapera sei? Nyaya yembudzi tiri kuda kutoisa futi pamhepo kuti nyika itibatsirewo kana kune vanozviitiwo vechivanhu vanokwanisa kutibatsira kana ari ishe ane zvaari kushora munzvimbo zvaanoda kuti zvigadziriswe ngaataure kuvanhu vanhu vagadzise zviri kunetsa pane kuti tirambe tichiona mashura atiri kuona iwaya. Izvozvi tichiona chiitiko ichochi pane mafiro akaita vanhu mazuva yapera aya atisina kunzwisisa kuti vanhu vakapedza ndofunga 2 weeks uchingonzwa apaitika rufu mwana awira mvura apadai padai. Saka zvishamiso zvikuitika pakunzi pakonekwa mapere futi. Saka tikuona kuti pamwe maybe ishe wenzvimbo iyi anogona kunge ane zvaanenge achishora nokuti tinombonzwa DA wenzvimbo ino anotaura kuti hakuna chinhu chinonzi ishe. Madzishewo futi achitaura kuti nzvimbo ndeyedu. Saka pamwe ishe anenge aida kuzviratidza kuvanhu kuti ini ndini muridzi wenzvimbo neminane yakadaro. Sasi kuti susu vanenge vachitira minane iyoyo DA achiti hakuna ishe, masabhuku achiti maishewo achiti tisi inzvimbo yedu. Kupikisana kwawo takufunga kuti pamwe ndiko kuri kukonzera kuti makudo nembudzi zvigare zvese kuti varatidzane minane yavo vanenge vachiti. Saka zvaakuomera isusu vanhu vanenge vasina mhosva manje munzvimbo. Dai vachiitirana ivo vega minane yavo kuti yekuratidzana kuti ndini ishe ndini chii. Ayo, maita basa mukoma Clement. Tinotenda baba nekutibatsira. It's a reality production. Chibingezu yamuone zirumudunurenyu Ovavakidzanu yamuone zirumudunurenyu Mbudzi kupamana makudo yamuone zirumudunurenyu Mbudzi kupamana makudo aipenga vakomana kuti utare mbudzi zvairema Makudo aipenga vakomana kuti ubate mbudzi zvairema Mbudzi kupamizana nemakudo Hama zangu muzadaro Hana ili mshonga ya munobata Rimu zaja munozhiwanza Ovampa ngombe ya muone ziri mudunu renyu Chibingetu ya muone ziri mudunu renyu Ovavakidzanu ya muone ziri mudunu renyu Mbudzi kupamana makudo ya muone ziri mudunu renyu Mbudzi kupamana makudo Vamwe vari kubatwa ivo nemubobobo Vamwe vari kubatwa ivo nerisero Vamwe vari kubatwa nemari dzemushonga Vamwe vari kubatwa nevana ivo vemanyepo Vamwe vari kubatwa nemota dzisingapombe Vamwe vari kubatwa nemabhiza asiriyo Vamwe vari kubatwa ivo nenyoka Makadiyo nyana baba? Tiripo zvedu makadiyo. Aiwa, tinotenda. Veruzhinji vangada kuziva kuti ndiri kutaurawo nani? Muri kutaura na Mambo Ngezi. Mambo Ngezi, muchiona tauya kudai isusu sevatapi nawo pane makuhwa kana kuti rinyi rekupe kana kuti ichokwadi dzenyaya dziri kuitika mudunhu renyu. Nyaya yekutanga yatisumudza inyaya yekuti hanzi kune gudo riri kufamba kune mbudzi iri kufamba nemakudo. Mbudzi iri kutoramba kubva kumakudo aya. Takatarisa nyaya yeukama uri pakati pembudzi nemakudo zvinonzi hazvionani, asi izvi zvatove neushamwari hwakasimba. Takataura nyaya iyi tikaona kuti mbudzi iyoyo takambotaura nevagari tikaona kuti mbudzi nemakudo hazvichidzana. So kana kuti nyaya iyi takaitsvagurudza tikaona kuti pane zviri kukanganiswa mudunhu raMupamombe kana raNgezi zvinoenderana nezviereswa zviri mudunhu iroro. Saka takambotaura nevagari havana kuramba, asi kune vamwe vari kuramba kutevedza mutemo kana tsika dzemagariro kana
nyaya yemhondoro dzedu neiroro inotonzi mhondoro ngezi kana kuti mhondoro ngezi. Vana ngezi tisu, vana mupamombe tisu tine mhondoro dzinochengetedza matunhu aya. Pane zvinhu zviri kukanganiswa kuvhinisi ikoko. Tine gomo redu tinonzi gomo ramupamombe. Vanhu vari kutanangira gomo iroro vachivakira panhu pane chiera chedu. Takamboita dambudziko rokufa kwevana kunonzi kukiriketi. Tikatsvaka kuti zvii zviri kuitika, vanhu vari kuramba kuteera mitemo mhondoro dzedu kwamupamombe. So tiri kutokumbirawo rubatsiro kuhurumende kuti itaurire vana avo kuti kana kwamboitwa rufu rwakaitika paya pakiriketi, vanhu vakutoramba vasingateereri. So taikumbira kuti hurumende itibatsire kuti vana DA, vana lenzi officer vasaise vanhu pano patiri kuti panohera, nokuti mhondoro dzedu rineri dzinongonyarara. Vakutosundirawo kuti rangai vana mega. Taurasigwa nevana vedu hatinawo. Nokuda zvichidakara kwevanhu 2, 3, 4. Ndachikumbirawo kuti dai tabatsirwa kuti hurumende itibatsire kuti kune gomo ramupamombe, kune Chivare, kune Pachingondo, kuMhondoro Ngezi district. Tisu vana mupamombe tinotaura nyaya yezviereswa zvedunhu. Saka zviereswa zvenyaya yemhondoro dzedunhu vanotitaurira mhondoro dziya dzotiudza kuti hatidisi. Isi besa richisi chechishanu. Chisi chechishanu ndo zuva rinofamba mhondoro dzekwangezi mupamombe. Ndikushamiswa nevanhu vari kuti kunoku hatitevedzi chisi kunoku Mhondoro Ngezi district. Ndikabva ndati saka kune dunhu rine mutupo here. So ndaitaura nevanhu ndichiti aiwa vana Ngezi vacho tisu tiri kuti isusu mhondoro dzedu dziri kuti chisi ngaitedzwe, zviereswa kunyanya ngazvitevedzwe. Ndo tikaeresa nyaya idzi tadzoka muchivanhu. Hakuna zviitiko zvakadaro. Ndakaona mbudzi iyo inini pachangu iri mumakudu. Inogona kutokwira 200 meters chikomo pamusoro. Mukada kutomhanya pairya munotsingirwa nemakudu akawanda zvisingaiti. Chiitiko ichi chakashata zvisingaiti. Inyaya yekusateedza mitemo netsika dzechivanhu. Inyaya yekushora mhondoro dzematunhu ariko. So masvikiro edu sana Ngezi tiri kufunga kudai tabatsirwa nehurumende kutevedzera tsika idzi. Zvotibatsira kuti hatizoiti nyaya yekuti taita ngozi yakaitika panonzi pakiriketi yekurasikwa nevana. Vanhu ava vanenge vachipikisa mitemo iyi havana chavanenge varasikwa nacho, nekuti vana vachipikisa vari kwanenge vari. Ndaikumbira kuti hurumende, DA, makanzelazi nevamwe vavo vatungamiriri vanyanye kungoremekedza nzvimbo dzinoera idzi, nekuti hatisi nyaya yatiri kutaura iri kuitwa nemhondoro dzedunhu. Hatikwanisi kuvarambidza, vanokwanisa kuita marangiro avo, asi kurangwa kwacho kunorasikirirwa. Chero mwana wangu chaiye kana aita hakuna zvakadaro. Saka mbudzi nemakudo ndakambozamawo kuonesa masvikiro akati tikadzirisai apo tikaona kuti kune munhu ari kuzviti lens officer kana kuti ndi lens officer anoshandawo nehurumende, ari kuisa vanhu pano patuti regai kugara apo, iye woti vanhu ivavo ndini ngavagare ndini akapiwa mumwe nyaya. Asi mukasvika ipapo muchaona ari kungedza matombo pasina kana munda chaiwo, oti hakuna mhondoro dzedu. Toti regai zvakadaro. Vanhu vari kuvhinisi vari kutojigwa
munda nemakudo nembudziyo vachitetererwa mbeu dzavo. Pane kusawirirana unenge uri mudunhu zvinokonzerwa nekuti vanhu vakaenda apa vakakanganisa chihera chedu. So tachikumbira kuti hurumende tibatsire vanhu vanoita nezvelenzi. Havana kunzi vaise vanhu makomo ane zviyera zvekwamupamombe. Hatina kuisa vanhu, hatina kutaura zvezviyera vanhu vanorimika, asi vari kurongedza matombo. Kunonzi kudhoneni kwakawanikwa churu chine hari dzakawanda dziri kunzi kuramba dzingoita zvadziri kuita. Saka midzimu inenge yatsamwa. So taakukumbira hurumende kuti tibatsire. Makanzelasi kana lenzi ofisa kana DA ngavarege kupinda munyaya dzemhondoro dzematunhu nokuti isi hatizozvikwanisi kana varidzi vematunhu vatsamwa vakatisiya kare. Ivo lenzi officer tinovimba kuti munhu anogara achiuya kana kunharaunda yeVenice makamboedza here kumuonesa? Ndakambenga ndina lenzi officer ainzi Kununga, ainzwisisa kwazvo. Ana DA ainzi Kadziya vakauya vakaona nzvimbo dzedu dzinoera idzi, vakabva vadzipasisa kuti nzvimbo dzinoera idzi. Saka munoziva vanhu vehurumende munochinjwa chinjwa, wakushandirapo wakuendapo, ndoakwasara munhu anenge hameno kwaanobvawo akuti izvozvo hazvina basa. Saka lenzi ofisa ndakazama kutaura naye musi make naDA ndikadaiwa nyaya yenzvimbo dzinoera tikutaura nyaya yemasvikiro nemhondoro dzematunhu. Zvenyu zvekuti kwanzi tine madhistrict emhondoro ngezi Musanyati nehameno zvavanenge vaitaura. Vanhu ava ndiri kuedza kutaura navo, asi ndaitokumirawo kuti tibatsirike kuti hurumende itarise nyaya idzi nokuti chata matambudziko manje. Vana vanodirikikwa, mvura hainayi, zvakanyanya zvinoitika. Mbudzi haigari nemagudo inodyiwa, asi iwewe manje mukadzi wemagudo nawo pandiri kutaura. Mazimbomo emagudo amuna machaona ichochinjana. Saka taibvunza kuti manje kana paitika zamu apa panotsvakwa chii? Toona kuwana kwakatsvakwa gudo asi rine rumwe rutivi imbudzi rumwe gudo aminotodii manje chinonzi chisionekwa, zvichikonzerwa nevamwe vashandi vehurumende vari kuramba tsika dzedu dzemagariro echivanhu. Takabika madoro muno mukadoma tichidzora midzimu yedu, tinobikira pagomo repabhitapo panonzi pazorora ngezi. Taidedza masvikiro ese ematunhu, tida kuona kuti mhondoro dzedu dziri kuti chii, vakatichengetedzai nzvimbo dzinoera. Takuudza vanhu manje, tave nemunhu manje anonga achinzi ndakatumwa kuti iwo uite zvelenzi, asi mukazotidedzera vanhu vanoona nezvepanofanira kurimwa, muchaona kuti haparimiki ipapo. Vari kurongedza matombo ari kurambirwa kurongedza ipapo. Saka isusu tiri kukumbirawo hurumende tibatsire nokuti tine nzvimbo dzakawanda kuchivare, kuchingondo, kunonzi kugomo rechifumuro down there kuVenice, kuPF. KuVenice kune gomo ramupamombe rinozikamwa chero nemwana mudiki zvake vanobaziva. Ndo vari kurongedzwa matombo nemunhu anonzi Mwavhu. Zita rake handirizivi hangu first, but anonzi Mwavhu. Hanzi ari kuti hakuna ameno tikutofungawo kuti mwana wemurungu, but kana ari mwana wemurungu manje tikuona akasviba kunge simbe. Akuti hameno musangano, hanzi musangano chichi, but isusu tiri kushanda nehurumende yenyika inoi iri kuti hatiremekedzei nzvimbo dzinoera. Pane munhu anonzi Mwavhu, ndaikumbira kuti dai zvaigona Mwavhu nalenzi officer naDA
vamboendawo sezvo tiri kutungamirwa nehurumende vataurewo kuti chitakadunhu kavo voti tiri kuda kuti izvi zviitike asi semhondoro dzekwange dzikuramba zviri kuitwa paya ndosaka pakazofa vana pakiriketi paya vanhu vairamba ndichivati zvazviiti vaiti izvozvo hatina basa ye takaiswa panapa musangano iwoyo ndo wepurezidendi watinavo ndo vari kutaridza kuti madzishe nzvimbo dzenyu dzinoyera ndedzipi tatiri munzira yekuda kuti titaure nzvimbo dzese idzodzo but hatizoisigwi munhu maine munhu anonzi mwabvu nalenzi officer hanene umwe ndiani anonzi mwabvu ndaifunga kuti mutsvake zita rake lenzi officer handizivi zita rake zvake but pandaive nakunonga ndiye akaisa mapepers akanyora nadiye ikadziya vakatigadzirira nzvimbo dzese idzi nokuda kwekuti vanhu vanove hurumende vanouya chinhu chinhu umwe anouya nemutemo yake ane simba rake vatitoti todzoka here kumashure toona zvakarema mambo vagari vedunhu renyu zvakare vari kuchema nenyuchi dzavari kuti dziri kubva pamuzinda mumwe nemumwe dzienda pane mumwe vanoti vanomboedza kudziuraya asi dzinoramba dzichidzoka munoziva here nenyaya iyi uye zvine chekuita here netsika nemagariro enharaunda yenyu nyaya iyi manje ine chekuita netsika dzedu nemhondoro dzandambotaura dziya vanhu kana varamba kuteerera tikuramba chikumbira kumhondoro dzedu vana ava vakangouyawo mapurazi akanga ari evarungu asi ari matunhu edu vane nharo dzavari kuita kana pikiso yavanayo tomboti varegei kuvaranga nenzira iyoyo asi kana tarambirwa manje tava kutobvunzwawo toti rangai marangiro enyu saka nyuchi hakusati kwatotanga kutofungidzirwa kutoti panotoda kutoonekwa zvimwe zvakapfuura ipapo kana vanhu varamba kuteerera musi wa15 tine nyaya yedoro hatinaro pagome guru rati munonzwa tichinzi vechivare vemabwe machena mabwe machena acho pagome iroro ndo patiri pane mizinda yedu so tikutarisa kuti vanhu vese vemunzvimbo idzi vanokwanisa kutumira nhume dzavo voudzwa zvinoyera kuti zvii mudunhu rino especially chisi imisa mambo makamboedza here kugara nevauya movaudza kuti muri kukanganisa nyuchi dzamuri kuchema idzi dzichawanda vanoti chii ndakambenge ndataura nadiye yakanga aripo ini ndafunga ndapedza panova mumwe diyei akutanga zvimwezve ndo pandandichikumbira kubatsirwa ipapo vanhu ava ndakavataura ndakatoti nyuchi idzi dzotori shoma kuchatouya dzakawanda chiendera nemasvikiro edu vari kuti manje kana zvaramba toranga here vana ava tega itombotanga tati kwete imbomirira tivataurire saka vanhu ivava vanoti ndiri kuudzwa naDA ndiri kuudzwa naLenzi officer but Lenzi officer anoisa vanhu mugomo here rine vhiera hamenowo munhu ari kumutumawo tikamubvunza nokuti panotaura nevanhu vari kwavanogarawo vanondiudza kuti mambo isusu tiri kutotaurirwawo isusu kuti tofanira kugara patinoda pamunoda munogona kugara yenyu kabari pane zviera ivo ramba indovarega vakadaro zviera manje nyuchika dzakuuya asi azatotanga mhondoro dzakataura kuti asati dzatanga dzichauya makudo ayo manje achatopota itodya vanhu chaivo imhondoro dzedu dzikutaura saka mene kuti ngezi akanga ari munhu aive nemapipi aita akanetswa oita mapipi ake saka mapipi achavepo maende ekuti vanhu vari kuti hakuna pamombe kuno itovasiya vakadaro
ndo vanosangana nenyuchi nemakudo achifamba nembudzi. Mbudzi inokwira pamagomo akadai so dai makamboendako kuVenice magomo pakadaizwa mbudzi. Asi mbudzi manje ikawanikwa ine makudo akawana mbudzi anosha munoziva. But iye ino ezvo zviri kuitika manje iri kuti mbudzi iri kufura chibage chakamera makudo aiteta tsange yebasi minda yese vanhu. Asi vanhu vatikanganisira manje ndi munhu wamuri kuti lens officer kana kuti DLO. Munhu iye ane mixwa ameno kwakabva ari kuti ye kunogwa hakuna nyaya iyo. Asi mungafamba munzvimbo dziri kuti amashiripitaya aparimiki kana chinhu mumatombo anoda chete kungoitsawo mixo dzake. Aya mambo tinokutendai nedzidziso yamatipa nekutijekesera maringe nezviri kuitika mukati menharaunda yenyu. Saka tichafara zvikuru. Pane vanhu vandikumbira kuti vakakumirirai vakaungana vari muhighway vanonzi paRailway 4 ndokwakawandira zvera zvedu nezvimwe zviro gara zvikona mainda ipapo mukurukura navo vagare panzvimbo iyo ndo vari muzvera. Pane gomo rirototanga richienda kunosvika kuya kuVenice tangira paRailway richienda. Saka vanhu vagari imomo vanoda kubvunza kuti todii. Imimo motibatsirawo muisawo nyaya yonzwika. Tiri kukanganiswa nevanhu vari kupikisana nemidzimu yedunhu redu.